Zvino ndakaona muroko rwerudyi rwaiye wakanga agere pachigaro choushe. Bhuku yakanyorwa mukati nokunze kwayo yakanamatidzwa nezvimbiso zvinomwe. Ipapo ndakaona mutumwa une simba achidanidzira nezviguru achiti, ndianiko wakafanira kuti azarure bhuku iri nokusunungura zvimbiso zvayo? Asi kwanga kusina munhu kudenga napanyika kana napasi penyika wakagona kuzarura bhuku iyo kana kutarira mairi. Ipapo ndakachema zvikuru zvakusina kuwanikwa munhu wakafanira kuti azarure bhuku kana kutarira mairi. Zvino mwoyo wakuru akati kwandiri, usachema hako, tarira shumba yerudzi rwaJudha, mudzi waDhavhidhi yakakunda kuti zarure bhuku nezvisimbiso zvayo zvinomwe. Zvino ndakaona pakati pechigaro choushe nezvisikwa zvipenyu zvina napakati pavakuru gwayana rimire rakaita serakabayiwa rina nyanga nomwe nameso manomwe iri mweya minomwe yaMwari yakatumwa kunyika yose. Iro rikauya rikatora bhuku muruoko rworudyi rwaiye wakanga agere pachigaro choushe. Zvino rakati ratora bhuku zvisikwa zvipenyu zvina navakuru na makumi maviri navana vakawira pasi pamberi pegwayana, mumwe nomumwe ane rudimbwa nendiro dzendarama dzakanga hadzizere nezvinonhuhwira iri minyengetero yavatsvene. Vakaimba rworuta vachiti, ndimi makafanira kuti mutore bhuku nokuzarura zvisimbiso zvayo, nokuti makabayiwa mukatengera Mwari neropa renyu vanhu vanobva kumarudzi ose nendimi dzose navanhu vose nendudzi dzose, mukavaitira Mwari wedu kuti vave ushe navaprista vabate ushe panyika. Zvino ndakaona ndikanzwa izwi ravatumwa vazhinji vakanga vakakomberedza chigaro choushe nezvisikwa zvipenyu navakuru, kuwanda kwavo kwakanga kuri zviuru zvezviuru nezviuru zvamazana, vachiti nenzwi guru, gwayana rakabayiwa rakafanira kuti rigwe ushe nepfuma nokuchenjera nesimba nokukudzwa nokubwinya nokurumbidzwa. Ndikanzwa zvisikwa zvipenyu zvose zvikudenga napanyika nezviri pasi penyika napagungwa nezvose zviri mukati mazvo zvichiti, kurumbidzwa nokukudzwa nokubwinya nesimba ngazvive kuna iye ugere pamusoro pechigaro choushe nokugwayana nokusingaperi peri. Ipapo zvisikwa zvipenyu zvina zvakati amen. Vakuru vana makumi maviri navanavo vakawira pasi vakanamata. Afrika yedu, amen. Afrika yedu, amen. Tinotenda Mwari nekuti bhuku idzi dzakazozarurwa muno muAfrika pamakuo matsvene eguambwa munyika dzeZimbabwe, apo muranda waMwari Pauro mwazha waAfrika akaona ishe wedu Jesu Kristu agere mundombo akazarura bhuku guru akatarira mariri akaringira kumusoro kunorth akati ishe, akazomuona zvekakare pamakuo matsvene eguambwa ishe wedu Jesu Kristu akagara mutsime akazarura bhuku guru akatarira mariri akaringira kumusoro kunorth akati ishe, kududzira Alpha naOmega wokutanga nawokuguma. Afrika yedu, Afrika yedu. Zvino nekutambonamata iye zvino hatichanamatizve, anoparidzana anomuverengera vachiya kuno kumberi, simukai mose tirumbidze Mwari nehim 79 mweya wangu una muponesi. Kudzai Jehovha, amen. Kudzai Jehovha, amen. Oh, no.
Tinotenda Mwari Baba wedu ari kudenga iye wakati pamwana komana wake Jesu Kristu iye aruoga kuti ani nani anotenda kwa ari arege kufa asi ave noupenyu busingaperi Afrika yedu ndiye Mwari watiunganidza pano muzuva ranhasi resabata sabata rakati Maria Magdalene woenda kuguva raJesu akadzoserwa nengirozi zvikanzi dzokerai sabata rakwana ndiro sabata rakapiwa muranda wamwari Paulo mwazha weAfrica zvikanzi the law the holy sabbath of the Lord Afrika yedu ndo musabata matiri matati pano mwoyo wakatanga zvaJesu kuziva nokutsvaga nzira yake ndawana sabata Afrika yedu zvikanzi Jesu wakamira wakandidaidza kuti ndinomusarudza mwiri sabata ndo mune upenyu hwedu musabata Afrika yedu ndo sabata ranzi naIsaya vanorichengeta vacharopafadzwa regirano hamwari nokuti Mwari wakati wasvika denga nenyika Mwari wakati waita zvose wakatipa sabata wakapa baba vedu Adhama sabata Afrika yedu zvino tauya pano nokuda kwaJesu wakauya muAfrika tari pano tiri kurira mazuva ano kupedzisira muchechi yakanzi ichabwinya kupfuura chechi yapakutanga Afrika yedu ndosaka Paulo mwazha weAfrika akatumwa akatumwa kuti adzorere mweya vana kumadzibaba nemweya mazibaba kuvana Afrika yedu vakasanangurwa vashoma shoma vakadaizwa vashoma shoma muranda wamwari pane nzvimbo akataura akati dai ndikawana vanokwana muchanza changu he was even doubting kuti vanokwana muchanza vachange varipo regrano hamwari ndozvatadaidzirwa pano ndozvatainga pano zvekuva kwomwana komana wamwari nezvekutumwa kwomuranda wamwari Paulo mwazha weAfrica regrano hamwari hanzi kunoziva varaivoze barudo rwamwari Thank you.
Thank you.
Concerning Judah and Jerusalem. Hear, O heavens, give ear, O earth, as the Lord has spoken. Children have reared up and brought up, but they rebelled against him. An ox knows his master, and an ass his master's crib, but Israel does not know. A sinful nation, people laden with iniquity, offspring of evil doers. Africa,
Come in.